2030 almost a done deal. Mashoko auya akavhundutsa vanhu. Panguva ino ari kuonekwa kunzi chakabvondoka. And 2026 gore rinori vanhu vari kutongosuspecta kuti pane zvichinji zvichaitika. Unoda kuti ZANU-PF ndopaichafinaliza resolution yayo number 1 kuti voona kuti voenderera mberi sei kuti vaatene zvavari kuda. Nzara pena mashoko kubuda nyuka panguva ino aiwa The Daily News ndokuti bo subscribe ho like on the bell icon. Pana panopinda kunyora vachiti in a development that moves ZANU-PF's March debate 2030 campaign significantly forward, authorities say they have now come up with the draft law that will make this possible. Speaking to the Daily News, the country's most influential newspaper, Attorney General Vijay Mabiza, confirmed this latest twist to the long-running saga yesterday, adding that the draft bill that would extend President Emmerson Mnangagwa's stay in power beyond 2028 was now awaiting its tabling before Cabinet and in Parliament ahead of its likely implementation this year. In quotes, there is no current legal hurdle that can stop the implementation of the 2030 resolution. In any event, we have already finished drafting the bill. The bill is now with the Minister of Justice, Ziyambi, and is going to make it through all the relevant processes, which include Cabinet and Parliament, as well as all other. Mashoko ari kuda panguva ino achitaurwa achionekwa kunzi aiwa 2030 aiwa it is now a done deal. Tamira kuti Ziyambi achabudisa achipenengura kuti kudii. Ndo madevelopments aripo gari munyika yeZimbabwe zvoitwa neZANU-PF kuti 2030 plan aiwa it is now in motion. Pinda comment section medu mbudza mafukuro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi ichangopinda mudariro. Pinda comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.